Hello guys, sokuziva kwenyu mese boss Ginimbi vakashaika vakaita accident vakavigwa neSaturday. Saka nhau yandauya nayo pano guys yakamira yakadai. Tirikuti upfumi hwese hwaboss Ginimbi huchagarwa nakanani kunyanya dzimotokari dzavo ndonga mungoziva ndo picture yamuri kuona guys. Who will inherit all of this wealth? Upfumi hwavo ndiani achagara nhaka, ndo nhau yandauya nayo pano guys. Sandapinda munyaya zvizere ndoda kuti ndavese vakasubscribe to this channel nevari kusubscribe ndichiti guys, nevasati vasubscribe ndichiti subscribe, like, comment to this channel ndeyenyu, munoita zvamunoda nethis channel. Saka ndatori chifamba ndobva ndasanganawo nenyaya iyi guys. Adzi upfumi hwaboss Ginimbi huchagarwa nakanani. But ndine makomenzi andauya nawo panapa handichakupai, then imiwo guys mondipawo maonere enyu kuti munozvionawo sei pakugara nhaka apa, kuti pane pakamirawo sei. Zvichagarwa nakanani zvinhu izvi. Hongu imba hayo yanzi iri kutenwa kuitwa hotel. Ko dzimotokari nezvimwe guys pakaipa. Regai ndipinde mukomende yekutanga hanzi umataura kuti kanzi rest in peace the iron man, only the father who is above knows everything. God is the only who is supposed to judge you, not an earth man. Then in my comment comes, why do black people first think of inheriting someone else had in wealth? We need to revise our mindset and focus on working hard instead of inheritance. Guys, ngatifocus neupenyu, ngatifocus nekushanda nesimba, kwete kumirira nhaka dzevamwe. Pakaipa guys. Then in comment zvikanzi, they may just go for rent a car. I want to try all of them for test drive. In my comment zvikanzi, it's fine. He never used to take care of his poor father. Comment yangu zvaona umwe munhu. Ndingotorawo sezvazviri, handisi kutapudza, handisi kuwedzera. Nangozvitora sezvazviri guys. Saka musazondiroyerawo musaga. Then in my comment zvikanzi, who will pay his debts? Umwe akataura kuti, kind reminds you that riches and wealth are worthless at the end of it all. Think he would have been better off leaving a legacy that would make people live better. Ndemo comment adi yataurwa noumwe. Umwe akataura kuti, he left the snake behind so it will take care everything. My comments handingotorawo sezvazviri guys. Umwe akataura kuti, no kids, no wife. What a selfish individual. Zvikanzi noumwe, 20% will go to his parents, 20% will go to his wife, 10% will go to dependents, then 50% will go to his children. Ndio imwe comment woyapiwa. Ati boss Ginimbi manje asina mhuri, asina ana, asina mukadzi. Imwe comment zvikanzi, of course Mom Labo will take back all her wealth. Ameno kuti Mom Labo ndevapi apa vari kutaurwa. Umwe ndobva ataura, why is his wealth bothering people? Umwe ataura kuti
I ever will inherit will surely die as well. Zvikanzi noumwe, worried about other men's estates. What about your own? Imwe comment zvikanzi, his sister will take care of them may, but he had already drafted the will, so the family will discuss this after the funeral. Imwe comment zvikanzi, where did the guy took all this money? How do he got rich like this? Saka ndo macomments andangoya nawo guys. Tichiti munozvionawo sei. Imi tichitaura maonero enyu kumacomments. Tinaka. Mota idzi nechichichi zvofambiswa sei. Thank you guys. Chiti kune vasati vasubscribe, like and comment to this channel. Thank you guys.